Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Alleged 47-year-old secret son of the late Robert Mugabe shakes share of estate. Mukomana auya neaffidavit ari kudedzera kuti pane nemunhu akasaina anonyatsoziva kuti inini ndakazvarwa naRobert Mugabe. Mukomana uya anonzi Tonderai ari kuti he was born in Mozambique and this guy is demanding share kuna Bona and Anema V11. Handizi guys unoti kudinazvo asi ndo pari kuzopinda Tinashe Mugabe because mukomana ari kudedzera kuti inini handinangoya zvangu sikoda mashezi ndinotoada nekuti ndakazvarwa naRobert Junior naRobert Mugabe. Saka kana imimi muchifunga ndi kunyepa dedzai Tinashe Mugabe asikotarisa aonesese kuti nyaya yacho yakamira sei. Isusu kana takatarisa tinoona kuti hazvipere mushe Grace Mugabe ambofa kazvibvuma zvakadaro izvo. Munongoziva mega nyaya yacho yangoda kungoitika sesaga scandal yakaitika kuna Dhituku. Munongoziva mega nyaya yakaitika the story which unfolded panyaya dzekuti vamwe vana vamutukudzi vaitambudzwa chichi. Asi as you all know, vazukuru vambuya Nandi vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati imagine seeing Grace Bona Robert Junior and Chatunga on Tinashe Mugabe's show. Mumwe munhu akati dzakafanana naBob idzi kungoti dzauya leti pamwe maybe dzadzichitya nyaya dzekwatuku. Mumwe munhu akati maybe maboni ndiwo ava Mugabe zvimwe zvese aiwa bodo. Mumwe munhu akati poverty haisi bo, uyu anenge ari kunyepa, pana zvakadaro hatisi kuona kuti akafanana nani. Mumwe munhu auya akati zvongooneka nemahobi izvi kuti mwana waBobo tiri kuzviona chingomupai pane dzimwe dzamaiba mari dziya muchibira nyika. Mumwe munhu akauya akati yarova nhamu tevaziva vanhu ava ematsotsi. Mumwe munhu akati madhiri manyama manje aya nesu ndo zvatoda kutoita. Mumwe munhu akati haana kana kufanana naye wani. Mumwe munhu akauya akati akadi kuuya achiri mupenyu chitsotsi inhema. Mumwe munhu akati haana kana similarities namugabezi chero naTinashe Mugabe hake. Mumwe munhu akauya akati vakafanana magirazi chete kwete zvimwe zvese inhema. Mumwe munhu akati iye akadaro hapana chaanowana. He must be welcomed in the family. The family members will help him make his life better. Kwete zvekupenga izvo ndozvataurwa nemumwe munhu akati ko aiva mwana wemusaga futi asi chii nhai asi aitya kurovesa dhedhi nagire here. Mumwe munhu akati munhu akangopfeka magirazi makutoti akafanana naBob imi katitire mushe. So guys handizivi tinoti kudi asi aripo munhu anonzi Tonderai who was born in Mozambique ane 47 years ari kudedzera kuti I want property, I want estate, zvinhu zvababa vangu tine proof everything. Handizivi tinoti kudini nazvo. Thank you so much, don't forget to subscribe.